Tabatikana zvisingatomboite because mukomana uyu isusu eh, vechidiki vaizvozvi dai vakatora gwara remukomana uyu usabata mutoriro nechii eh, zvinhu zvaitofamba mushe. Mukomana uyu nyaya dzenhandare pandakadzisvika munomo ndodzainzwisisa kusvika titotarisana naye tamuperekedza kudaro, but munhu aiziva zvinhu zvaaiita nebata kwebasa kushurukidza nekuti nhabvu inomira sei chena nekupi. Haa, tikuchema, totochema zvisingaitomboite because uyu ndo ranga riri basa rake, kudya kwake. A politician ndipolitician, uyu ndokwanga uri kudya kwake chaiko chaiko kwemupira. Uchitaura isusu unonzi mupira, munhu wese anoziva kuti ndemupira. Tikagadzika panhandara aiziva, tichiziva kuti akabereka number 10 tiri vapfana kubvira ichinzi Chibuku wati wati Dairy Board kudhara, vachiri vapfana tichivaona munomu. Ichiri kunakidza ichinzi Dynamos chaicho chaicho, ichirinzi Kizinet nezvozvo. Haa, ndikuti ngarare nokutula. Rest in peace, Maroto. Ndotenda zve.